bombshell. You're welcome to my channel. It's bombshell. Mushama latest musho zviri kupisa. Nyaya yandaya nayo ndauya nechimwe chiri kupisa zvamanye manje chemukadzi uyu ari kuda kunzi nemurume wemunhu amuitire mwana. Saka nyaya yacho yaomera pakadai so. Hanzi hi bombshell, I'm a lady aged 35 years, mother of one child. Pane murume anogara kumaraini kwedu. Ndakazivana naye kudhara saka ndaingomhoresa ndichiti bamukuru because mukadzi wacho anoera mutupo sewangu. Iko zvino murume uya akauya achindinyenga akandiudza life history yake yese achiti ndakaroora mukadzi tave ne14 years hapana mwana, asi mukadzi ndomuda zvisingaiti. Saka ndatiwo semurume ndingafawo ndisina mwana. Hanzi ndakambofunga kuroora mumwe mukadzi, asi mukadzi wangu ndakamuudza akachema zvakanzwisa tsitsi kuti nekuti handizvari saka wakudaro. Saka iye anoti kuti aroore hazviiti, ndoda kuti undiitire mwana wondiudza ndokuitira zvese, chero ukada kusaenda kubasa ndokuchengeta, uye mwana azvarwa toenda naye kumaDNA. Kana ari wangu zveshuwa totangira ipapo. Uyewo iye murume wacho aiti ndinorwadziwa nekuti mhuri yedu yapararawo here, nekuti vakazvarwa vari 8 mukomana ari 1, vamwe vese vakaroorwa vari kuvarume wavo nemhuri dzavo. Saka ndibatsireiwo nemazano, ndodiwe duwei. Ndinonzwa kutya nekunyara. Handisati ndakambodana nemurume wemunhu, asi ndakanzwa tsitsi baba ava pavakandichemera, uye umwe mwoyo unoda kuvaitira, umwezve ndinonyara. Mukadzi wavo anondifarira zvekuti saka ndinotya kuti ko akazviziva achati right. Ndonyaya yanga ndinayo. Saka kana uri nyowani usati wasubscribe, please subscribe to our YouTube channel for more of these stories. And let's go in the comment section. The voice is now yours in the comment section.